Mutara makasimba e. Zvakamira sei? Totyira imimi. Tiripo. Ndimi mune dzamakasangana nadzo kaidzi. Zvinoitika kumunhu wese aiza. Saka zvakafamba sei? Semanzwira makangozviita izvozvi ndozvazvitongoya. Imi makazviitawo sei? Ini handina zvandakaita. Nditoziva kuti zvakafamba sei. Zvitondinetsa nanhasi kuti ndizvibatanidze kuti chii chakaitika. Aiwa vanhu havangonamirane kapasina zvamakavaita. Pamwe murume wacho ndiye akagadzirwa nemukadzi wake. Kozi inini handina kugadzira mukadzi wangu. Hamuna mushonga wamakabata? Ndina mushonga. Hamuna mushonga wamakabata? Aiwa, handina mushonga. Saka imi muri kutiwo kudii? Vatsangosunungurwa kana Mwari wake. Asi vanhu vese vari kutaura kuti imi mune zvamuri kuziva pamusoro pekunamirana kwevanhu venyu. Kaka zvandikuziva ndezvekuti vanhu vakanamirana. Aiwa, imi muri kutonzi mune ruoko rwamakaisa ipapo pakuti vanhu vazonamirana. Mune chamakabata? Ndinenge ndakabata. Saka imi munotiwo kudii? Ngavangonamirana. Kwemukadzi wenyu hamuchamuda here? Ndingade hure.